tine nyaya takatonga pakati paFidelis na machipisani mambo anditi iri nyaya yekuti machipisa akatorerwa mukadzi wake naFidelis kamambo. Nyaya ikatongwa pano ikapiwa judgment pakaitwa masignatures. Fidelis akabvuma mhosva yake vakasainirana nejudgment yacho, akaenda akanotora zvinhu zvainzi zvinodiwa pano kuti ape machipisa. Mombe inomirirwa nembudzi 10, saka akava nembudzi 20 nemombe first day. Second time asi papera zvimazuva tikazotuma mapurisa iye asadi kuuya nemombe, ukanouya mombe 1 tikadaidza machipisa akauya akatora mombe yake. Kwasara 1 beast, tingati paakabhadhira iyo yechi4 yacho akatombogara futi zvimazuva. Kwasara 1 beast uyo akazouya achitaura kuti ndauya panapa. Maiwana data makatonga kaida kuti pazikano kuti yava nenguva yakareba sei yatongwa nyaya. Akazouya achitaka kuda LC4, arikuda kuti aende kukoti because nyaya yake haina kutongwa zvakanaka ndiFidelis. Tikati akoiona kuda LC4 sei, anditi wakaisa masignatures here. Akati mambo makandimbunyikidzwa. Tikati kana wakambunyikidzwa wakabhadhara sei? Akati chikonzero ndechekuti inini ndakangoona kuti paipai ndingazoita sekudadhera mambo. Ndikati wakagona kana wangu uine complaint tanga wapedza mombe dzako dzawakwanza kubhadhara. Iyo mombe kupedzisa toichengeta sezuva reza complaint tokupa LC4 rako uenda kukoti. Hatikwanisi kukupa LC4 satira nefull judgment. Iye akati all right, asi inini handichakwanisi. Ndobva ndamuti iwe une vanhu vari kufurira here? Zvikanzi handina vanhu vari kundifurira, asi kuti inini paipai handina kubatwa zvakanaka nenyaya yakaitika paya. Ndikati shamwari, nyaya inoitika panapa ndeyekuti LC4 handisi kunyima, asi judgment iri kuti 5 beasts dzaunofanira kubhadhara uyo munhu wakatorera mukadzi. Asi iwewe une nyaya dziri maseri mako. Iwewe ndiri kunzwa nyaya dzekuti kwanzi vawakabhadhara vari kuti uya takamurongera, tikamurevera nhema zvinhu zvevakapusa zvinodyiwa nevakangwana. Ani ndo shoko rauri kunzwa iwe? Zvikanzi ndikati saka ndo zvakonzeresa here kuti uti wakuda LC4? Zvikanzi ndizvo izvozvo. Ndikati mati nyaya iyo nyako ukaenda nayo pakoti hainotongeka, unoidzora kapano oti inini mambo pane zviya zvamakandibhadharisa pati vanhu vaiva vakandipomedzera, pati iwo ziva kuti wakasaini uchisaina mhosva kuti waidi waitenda. Saka uyu akati ini ndo nyaya yakonzeresa kuti ndini ndakuda LC4. Ndikati saka une umbowo here? Zvikanzi umbowo ndinawo. Umbowo hwacho ndikati uri pai? Zvikanzi inini mudzimai wangu ndiye akauya achinditaurira mashoko ekuti uko kuri kutaurwa nambuya vaya kuti takavarongera dhire kuti tiwane fumo. Saka ndikati iyo chiunganidza umbogwa ukaunofungidza kuti kwakakwana utaure nyaya yako, asi ndichadaidza vacho vauri kuti vakadi vakakurongera vacho tonzwa kuti chokwadi here. Ndopa vakazouya nasekuru wake uyu achiti umbotaguwana, tine vanhu vakatotaurwa musi wavakanga vachivhiya mbudzi vari papati. Imi makurara, imi mukomaenda yavo murunzwa ndikuona zvinotana zvaita saizvozvo. Kuri kunzi papati avakanga vachiita pane mukomana akanga aripo
achitotepa mashoko avaitaura. Handimanzwa kuti first time ava mai vari kunzi vakafamba vachitaurira vanhu zvikanzi pane mukadzi wani uyu muchinda. Ava uvava papati vakanga varipo, pane umwe mukomana akanga aripo vachitotaura kuti uyu tamurongera ngatidye nyama tifare. Ani ndo zvavo wakauya uchitaura. Right. Saka ndonyaya yenafidelis judgment yakapiwa asati apedza kubhadhara wakuuya neyekuti ava vakandirongera. Saka ndonyaya yacho pipi. Alright. Totanga nemusekuru. Mawazuri kuita muzukuru wenyu anitika. Dai makamutema handisi kuti maizotaura mashoko iwoyo. Taura chokwadi kuti mai murongera here kana kuti makati chichaita. Utanga rini kukura kwakaita kwese. Zvinogona kutanga ipapo seku. Ndo zvandokureva kuti kukura kwake kwese. Asi hamuna kuita pati here. Hatina kumboita pati. Mbudzi yakafira kuno. Ndakaenda naye chiri chitundu. Ndokusvika vakomana vafana vandakabva navo kuno ndo vakafuna mbudzi iyoyo. Usiku kuti ati aingarare. Munonwa doro here? Handimwe doro here. Vakomana vacho navo ngasinga havanwi doro here? Hatuvafana tudiki twangane nato. Kwatete makanoudza kamunhu amakatorera pfuma mamuropa makuti kuita taure chazviyazvo mataura zvirikutotagwa izvozvo handina kana munhu andakatotaura nenyaya iyoyo. Asi makarara neuyu chikomba chenyu. Saka izvozvo toti nemapayments akaita animaona kuti pakabviswa zvinhu zvakawanda anombotaura nemwe here muzvinwe zvongomborosana vanhu tichidarika mangoguma musiyoyo iwo neevidence here chamareva. Evidence ndinayo nerekodha randinaro remusi wepati yavaivhiya mbudzi rine mapicture here evidence racho nani mapicture here nemafoto ringori irekodha rakarekodhwa usiku. Dambudziko ratinavo pamaaudio unogona kutora munhu achipretenda kuva Grace iye asiri Grace. Saka taida kuona picture kuti ndiye aitaura here nokuti iwo wataura nyaya yekurongerwa iwo wakatonoronga kuti withdrawe zvinhu wakabvisawo handiti right. Pamusoro ndokumbira kuvhunza Fidelis musi uya patakatora taura nezvenyaya iyi ndinorangara kuti makabvuma ini handiti makabvuma ndozvandinoziva izvo kuti makabvuma mukasainira nyaya yekuti mabvuma but dambudziko razoitika manje nderekuti madzokera kumba makazoonesewa kuti dei wo waramba wadai saka makushanda nepfungwa dzevanhu izvozvo manje zvinokanganisa dare nekuti uyu mukadzi ari kubvuma kuti makadi munezva makavaka imba yenyu mese iwewo futi ukazvibvuma but wati fambe wambobhadhara waizobhadhara chii kana wakanga usina kubvuma pasina mhosva yawakaita waifanira kungokumbira LC44 musi iwoyo. Yes. Ndakaratagudza dare ndofunga Fidelis hama yangu kufurirwa zvakunoita nhasi mamira apa mave mega asi kana kuseri kume mawanda vachikuti wakatobatirwa deno ndaive ini asi pano wakamira pano padare ukapupura nemuromo wako ukabvuma sekuru vachikubvunza ndakakubvunza iwe wauinaye ndeyani ndimbuya mabhepi ukapedzisira wabva ukasaina pano zvoreva kuti deno pokutanga chaipo kana wanga usingazivi nhau iyi ungadai wakangoramba ipapo zvine izvi zvavakutsvaka hama yangu hakuna kwaunosvika. Ndiri kukuona gentleman baamini dare takariwanza nekuda kuti tiongorore tiite survey tiite research panyaya dzenga dzakadai and iwo uri kutozofurira kuda kuronga zvinhu zvisati zvamboitika. Hapana kumborogwa munhu, hapana kumbopaniswa munhu kana mbonzi ndanogarawo iwe woga ukabvuma nemuromo wako mukawirirana nemudzimai wako, mudzimai wasekuru wako ari mudzimai wako. Nhasi manosvika uko makutamba nenhengiriki feja ko moti ngati
gadzirise mavoisi titi hatitambi tichiaudio ichocho asi tiri kutizo alright. Inini kwandakabva vanti complain after duty. So tangu wapedza mhosva dzako ozoita appeal. Because inyaya yekuda kufutsira mavhili 11 ema kuda kuita izvo zvakambobuda ukasaina apa muswani date 4 Feb ndo wakasaina. Mbuya imi makasangana kupino ma mui mugwizi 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 gokupi kwenyuka naye mzukuru wenyu andidika mamboita masanction une mugare wamba kuti 4 days andamba kubvunzai pano makasanction murume achirwara mukamutiza mukanovata mukitchen uye achirwara ari oga uyu kuri kuda kunonzi kudi kuti isise mhou ikuzokamwa zvakanaka nemuzukuru iwe wakamanikidzwa pano musi wasaina pa takakumanikidza here ava vatori venhau kavo ndimufamba muchinyepa kuti kwane mangu akutonge zvakanaka vataure kuti takakumanikidza pano takakumanikidza ipapa ndiri kuti ndakamanikidza nani munonge dzakakumanikidza nyaya iyaya ina ndakuvhuma nyaya yekuti ndakazviita izvi waramira wakadaro muchishona uninganga mukadzi sei usina kukunda amai kuvapa mhosva kuti muri kundimanikidza ndakavata nemi ndisina apa varambira avo matorenhavo makatarisana varambira kuti ndakavata nemi usiku igogo kwamamabva kunoita basa hamuna kuita kwavatete iwe imai hamuna kudaidzwa navatete venyere mukapupura pamberi pano varipo pano here vatete vacho chembereka uya pano chizotaura kuti shuwa uyu muzukuru wavana aibvuma kuti nandine muzukuru wemurume iwo ava mai havana kurumwa here havana kuruma murume here vakaruma vachigura izvi iwo havana kubvuma here kuti ndaifamba nemudzimai usiku iwo aiwa iwe pamusoro uyu ndotoni nemunhu wangu wavakainda unomusa mumba kwake vachiti ndirambe nhau izvi anditoripo pano munin'ina wani wangu ini ngawe pano munin'ina wamai avo hatakuudza kuti udrafta iwe eni mhosva yatokireta kai yoda kutishandisa twice right vatete ndichataura chokwadi pamberi pamwari nepamberi pedare ramambo nemangu ndichataura chokwadi pamberi pamwari nepamberi pedare ramambo nemangu vatete hatiri vengi munhu pano izvi toda chokwadi uye toda kukuvakai muri mamai echidiki chii chakaitika kusvikira ava ndibaa munini here kandibangu ava uyu wamumire naye watakanira padhuze nebangu riri chikomba chasisi vangu chasisvenyu right chii chakaitika mungatipewo mbogwa muna kwenyu ini mbogwa ndinako ndogokuti varipotegwa kuno vachiuya kuosungwa zuva iroro manheru vakasvika kumba vana seculakias ndinonzi grace bank grace bank ava vakasvika vanani vana seculakias seculakias unovaziva here seculakias ndovaziva unovaziva raitaure vakasvika vachiti havana kusvika vakananga kuimba kwa ndiri pamba pana baba murume wangu takanganisana pava nemakore 10 years ndiri pamba pana baba saka vakasvika vachiti ndiri mumba mangu vakanoka mumba mangu akandishayiwa ndandakavata nagogo nagogo chienda ndogara nayo usiku vakaenda kunonokera bhudhi vano varipo ndovatoti baba pamba Stephen vakasvika vakati tingawanawo here mai mesi ndoti ndisekura vakati muzukuru tingamwana mai mesi ndiani ndini iwe unoziva kuti ndiwa mai mesi ava right hand vakavadaro vakasvika bhudhi vakati achiregai ndovamutsa kupi kumba kwavo saka bhudhi vakabuda tiwa mashoko tikarara nagogo vakabuda vakaenda vakanonoka kumba kwangu vakandishayiwa vakadaidza mai mesi ndikati ndiri kuno kuna gogo ndopa vakati pane vanhu vari kukudai panze ndo ndabuda ndikaona ndisekuru nani nabamukuru ava ndasvika ipapo vakandidaidzawo handina kubuda geti nekuti ndaindoremekedzao bhudhi vandidaidza pamba ndikati chinyaya yavo ndandaiwa senyaya yakaitika muraini tirimo ndobva vati tokumbirawo mutibatsirewo ndinoziva kuti avo iye ndisisi vako vatakaita mabororo navo taita mabororo navo tachikumbira kuti tibatsirewo nyaya yaripotewa pane mangwe saka tachikumbira kuti indi unotaura navo utaure navo kuti panyaya iyi vasabvuma varambe isu tinozovabhadhara ivo pachavo tinozovabhadhara mombe kana neimwe mari vaite bhizinesi nokuti wakaona murume akuisa padare kutokuramba
saka nyaya iripo inda unotaura izvo zvinasisi vako ndikati ndichasvitsa mashoko sekutuma madidi kwamandita poshuwa ndinagumira munzira ndakanosvitsa mashoko kuna sisi ndosaka vachipupura ndikanotaura mashoko iwawo kuna sisi kuti ndatumwa nechikomba chenyu zvanzi ndatumwawo nechikomba chenyu sisi ndakatotaura ndichema ndichiratidza kuti zvaitika zvinoshungurudzika dai vangotenda mhosva dzinhu zvadi zvafuura ndikati ndatumwa sisi hameno mashoko ndatumwa nokuti muchagamuchira here bamukuru wangu asipo ndakahla kuti nditaure nyaya pana bamukuru nditenge ndanzwa sisi wangu kuti vane pfungwa dzipi saka ndakavataurira sisi vakati handiti ndaita mashoko akaita saiwawo munun'una ndakabatiwa ndakabatiwa ende tikaenda kwana tete usiku ndikavhuma zvesini kuvabereki ndikavhuma nhasi ndonomira papi nchirambira vabereki vangu kwajavhure kuti handina kuita zvinhu zvakadai ndo mashoko andakasangana shamwari yangu iwewe hatidi kuswera tichitenderera nenyaya nekuti waona vatori venhau uti ndakarambiwa ndakamanikidziwa handiti iwewe ava yatisina nawo musuno asi vari kuya vachiripota chembere yakauya chidonzwa pano chitaura kuti iwe wakarara nemukadzi uyu nhasi wakuda kutaura nhema dzekuti kwai hava vakandimanikidzwa wakamanikidzwa nani unokwanisa here kuvapoinda kuti wakandimanikidza ndiwe mambo right pamusoro imambo ini nangu ndoda kutaura navafidhe imi mimirai semurume ndofunga ndindakaimosainisa baba vasamona ndakaenda navo vakataridza kunetseka chiyako nekusaina vakada maadvise akaona ndikati ndafambira imimi matoreka 18 years ndavaverengera nyaya yavo asi vakanetseka kusvika vatsvaga valakias handigoni kusaina sina kuona valakias si handiti ndikaita nguva mindinetsa ipapo kuratidza imimba izvo hamugoni kuzvimirira panyaya dzenyu vanhu vaiva kukudza ichita iso iko zvino asi makabatwa nemhosva mukaitenda muno hamusugona kuzvimirira pachezvenyu lakias ndio alikuwa advisor lakias ndio alikuwa advisor zvisiri izvo naona sekuti vari kuwanza kuvati vari kudzvanyirirwa vanoti vari kudzvanyirirwa avawo vataura nezvemun'ina wavo ivo ava havasivo vanga vari papati pakataurwa mashoko aya ndizvo munhu anga aripo anova akakupaiwo dhiyo ane kumirira zindo akafanira kuti akutaurira chokwadi gogo vakazvitaura tiri papati paipagogo mapakangamwa here pana ningira wamusiyire ari yemunhu chaichaya nenyaya yekuti ikubuditseiwo kuya kana kuti zvamuri kuda zvibudirire hatichadi kumbunyikidza zvatakaita last time tikuti munhu wenyu haapo saka tokubatsirai sei kuti izvo zvamutaura chokwadi because hamusima muripo inyaya yekuti vafana ndo vaitora maaudio pavaitaura vaitaura inini zvangu handichida kubatsira ndakadai mabatsira ndaida kuita ndokudai handiri kuona mai ava musi watonga nhavo handi mai ava vanga vasipo pano right handiwanzwa zvavari kutsanangura mai ava kuti vati kudii mai ava vati iwe nasekuru wako makasvika muchivatsvaga mukapedzisira mamudza bhudhi vavo ava inhema here dzavari kutaura hamuna mosvikako kusvika kwatina kusvika kana zvakadaro sheka zvigori zvakadaingatirikutaura sendapedza handivavenga handisati kana tagara makore tagara tenezi ndabva kumba kwangu iniwo ndeti pabhizi nevabereki vakandisawo pabhizi nevabereki kuti uri kutotenderako kuti mutaurira zvinhu zvakadaro vakamutsa bhudhi vavo unota chihure nasisi wako wakarambwa saka ndo chakakurambisa kuvabereki saka ndiri pabhizi kuti ari kudai ndiri pabhizi mukandipinzawo pabhizi nevabereki hativhumei nyaya yepera right kuti havana kusvika here zveshuwa right Mr. Delis yangameni iwe utaura chokwadiwo pana ubudiriri kana usingatauri chokwadi munhu ati kuti laki asawo muzero chii chakweyo hauna kusvika nawo kwamai ava ipapo ndinganyeva baba kuti handina kutombosvika alright Felix wachona tatuma gorokota iro harina kuti uzosaina manhengiriti masamonzi wanga usingatauri nezvafelix here nezvalakias kune uyu uyu ndakataura naye chii pamasamonzi lakias chii pamasamonzi ndibaba saka wada kuti akudze chii iwe waita chiuri ara pamusoro ndinofunga kuti mai ava vakataura nyaya yeko kuti ndakavafonera kuma 11 kuti ndauya kutaura nyaya
yekuti ende hausi kupindura mubvunzo wangu atizo rauya samoni ndo yanga iri witness here ndo anga ari chii yekuti akubatsire kusaina samoni iroro Lakias ndikuti ndiye mubereki wangu ini saka handaifanira kungosaina ndisati ndavaone sababa ndanchida kubvunza mai avo sezvo changa chiri chikomba chavo vane zvimwe here zvavanoziva pamuviri wechikomba chavo zvingadai zvichipupurikawo futi kuti zvishuwa vane ichi neichi chavanoziva. Alright, haisi kutongwa sorry Mr. Bangu. Apa tachida kuva way forward panyaya yeargument yewu. Hatisiri pakuti isu tiri kutoiziva dare rose nevanhu vese vanga vagere pano. Alright. Matadi. Mudzimai wako uripo iyo? Mudzimai ngawe pano. Uye pano, mai Vide. Adede, ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare mambo nemambo. Taurisai. Vatete, panotongoda vanhu vane chokwadi. Zita renyu munzani? Patricia Wangu. Vatete, panapa hatisapoti kuti nekuti murume wangu. Kana murume wangu akaita zvinhu zvakashata tongoti zvakashata. Handitika. Saka tiudzai chamunoziva pamusoro penyaya yemurume wenyu nambuya venyu. Hamuna chamuziva? Alright. Ndofunga patakatanga paita titese muri right. Takuuya imwe murume wenyu ari kutizwa ndimwe witness yekuti ava vaironga dhiri yekuti vawane choviviri kwamuri. Kwai ndimwe munoruziva? Uyu mudzimai wako yetauri? Asi ndowataura pano kuti zvakauya neinformation yekuti izo vari kutogiya. Muchango toti kudii? Kugiya kuti hawakaura tamurongera. Anti iwe uri kuti havanozovaitaura mudzimai wako vakakudzaiwa? Izvozvo vakatozosangana kuna nambuya. Tati, understand my point, my friend. Uyu ari kuti handina chandinoziva. Handitika kana kumbotaura chinhu. Saka vari kuti vakanozodora kwana mbuya ndiupi? Shamarika, ndi mambo ava usade kuti uva vese kuswera vachidii. Lakias uri kupi? Uyai makanyarira baba kuno. Right. Mr. Lakias. Amuna kusvika kumba kwamai ava nemwana wenyu uyu kuti ndi baba venyu. Amuna kusvika kumba kwamai ava? Handina. Right. Imi anosvika kumba kwenyu? Vakasvika. But when you can't know because Valakias kurespectana kungotaurana chokwadi. Tikazonodaidza bhudhi veava nokuti nyaya inogona kuitwa pending kumisiwa until mawitness adi avepo. Chief ndiri kuti handina. Ndiri kuramba. Ini understand my point. Ndiyo kutizo tikanodaidza ava vakamutsa uyu. Sorry kukuti uyu. Vakamutsa tete ava. Vakati mai muripo munoti kudii? Iva vachiche avo vari kutaura vari kunzi vakarari. Iye wamuri kuti nemimi ndo wamuri kuda unotaura kuti awitnessira vachiche uyu ari kutaura munhu.
ndoda kuti munyatsokubata ngavasandise munyaya yandisipo. Muri kuti amupo? Ndiri kuti andina kusvika. Samoni riri kunzi uyu mwana akauya kwandiri asiti ndokumbira kuti nditange ndanoona baba. Tave tiri pamasakadzi. Ndopandari. Akauya mwana asinditaura kuti ndasungwa. Ndikati kumupurisa ndipe Samoni ndiverenge. Ndikaritora ndikariverenga. Andina kukakavadzana nemupurisa. Ndikati mwanangu saina Samoni uinde unatenda dai. Right, thank you for that. Gentlemen, pana nechokutaura na like I said. Yes. Inoda ngobvunza ngoba like I said wasiyana kugara pasi. Kuti pane umbowa uchinzi ava mai ava mudzimai vafidelisi vakanzwa runyere kubva kuti ava vai varongera kuti vavapambe pfuma ndii makambozvinzwa uyu? Handikumiri menyu mama. Ine handisi mukadzi wafidelisi. Wakazvinzwa mukadzi wafidelisi anove ari kukurambira nhasi kuti handina kuzvinzwa. Right. Hatati ima munambozvinzwawo ndizvo. Ndiri kuti inini ndine audio izvozvi yandakavhurirwa nemwana uyu ichinzi pavaiuraya mbudzi yakapfira panda pane vana vakange varipo mamai ava vachitoti wakapisa unochii. Ndo zvandareva kuti runyere kupegoko kuti pane kakurobhana kakaitika makazvinzwawo here? Ndakazvinzwa muaudio yandavhurirwa nemwana. Varidzire audio ende patati vakatora audio yacho varipo here tikwanise kuva cross examine vakanzi havapo. Ndinokutenda kana vasipo. Saurati story yapo. Saka taiti kuti hatada kunzwa chero kuti mune chiyo chamunoziva here panyaya iyi matitaridza kuti mamupo munyaya iyi. Ndipo munyaya ngavasandise munyaya yandisipo. Kana ndapara dzangu ndomira. All right, Mr. Lagas. Pamusoro idare. Ndoda kukumbira sekuru vachiri vakamira. Ine handivaisi panyaya dzavasipo handina kuhura. Chinoitika ndechekuti handipupuri futi ndisekuru vangu ava chaiwo handipupuri nhema yekuti vakasvika pamba nechitsvake sisi vangu vakahura zvisipo pamutemo asi handingavapupuri nhema vakasvika nyange vakaizvozvi vakamutsa chembere iripo mukamutsa bhudhi varipo vachiuya pana pachipupura zvinhu zvakadaro ndingavataura nhema dzakadaro ndopenga ine vandipinza bhizi kumba izvo ndiri nana bhudhi nana mai ndiri kunzi uri kutendera nasisi kuhura ndiri bhizi sekuru. Ndanga ndakumbirawo kuti iwo handiti mawaweti kuti vari kuti handisini ndakahura iwo havasivo vakahura ini lakiyasi handina kuhura. All right, thank you, Mr. Lagas. Thank you very much. Bomirai. Regeti pire mamu. Nyaya yapera zvayo. Mamu sitirawo kuti vatapewe navanyatso kutaura. Atora. Right, mambo. Isemaona turi kuita ndekuti mudzimai wafidhe uri kutoramba kuti handina chandoziva ngachinzi ndiye witness. Uye tazobvunza kuti ko iyo audio yachona iri kupika nzaa iri kumba. Vari kumba ehe. Tikabvunza kuti vanhu vachona ndivanani zvikanzi zvivafana. Saka neizvozvo taona kuti handizokufurema kuda kuramba mhosva. Ize todai auya azichema hake kuti zvandiremera. Ende vaitora nefoni yani vafana vacho. Saka regai kuti mambopise nyaya. Tinotenda uchuchisi. Chokutanga vachidzivo muripo ndimi baba veuyu. Manzwisisa kuti muroora wenyu ari kuti handina zvandakambotaura nemurume maererano nenyaya iyoyo. Uyu akanyepera mambo kuti mukadzi wangu ndiye akauya achindiudza 1 point handiti. Saka mabate yapo. Tabata kuti mwana wenyu ari kunyepa achinyepera mambo. Chechipiri ini ndiri mambo handiti wevanhu vose kukura kwakaita nemangwe. Iwe fidhe handikuvenga asi ndoda kuti uve munhu chaiye. Ndiudze kuti pawakafona nezuro pawakapedzisira kufona wakafona uchiti kudini? Nezuro pandakafona. Ndakafona ndichiti mambo ndiri kuuya kwamuri. Ndikati kudini? Ukati izvozvo handisipo ndakakumuti mutemo. Wanga uinani? Ndakanga ndiri ndiri. Usingati wakanga uinani? Wakati tiri kuuyako ndomafonero wakaita tingakuwana here. Ini ndikati haiko zvino hauchandiwani. Ukati ndine munhu wandanga ndinaye wandanga nchida kuti wandiri kuti ndiye witness wangu. Ndikati wozouya naye mangwana. Azvi zvandakupindura. Pakupedzisa tobva wati kudini? Saka munhu wanga uinaye ari kupi? Handiti waida kuti iwo wanga uinaye uchiti ndiye witness wangu ari kupi nhasi?
wandakati uye naye nasi handiti kumba kwaita vayeni ati kwaita vayeni orati ukazopedzisira nemashoko ekuti udiwa ndoda kuti baba wacho munge muripo ndinayo imwe audio futi unoda kuti nditaure zvawakataura unoda kuti nditaure zvawakataura iwe uchitaura woga zvawakataura kwandiri ndati ndiri mambo handiti waona kuti wandinyebereka kuti mukadzi waone zvakakutaurira 1 point. Second point chinokuratidza kuti iwe wakanga wafurema nyaya yawo uchabhadharira futi. Iwe wakapedzisira uchinditaurira mashoko ekuti mambo munhu iyeyo murove mombe 5 imi mugowana 1 dzite 2 neiye yamakatora. Hazvo zvawantaurira? Hazvo zvawantaurira? muri kuzvinzwa vachidziwo wakuda kurambira ini futi ndinde newewo ekode tinotsvaga kuti pawakafona nezuva waifona mashoko otodii ndozvawakuda mambo pamusoro ino ndiri kutsvaga ukoya mai ava yandakavafonera uko iwe pandakabatiwa iwe nyaya idzo dzakapera takadzitonga iwo wanga wauya ichita seapiuka ndosaka taisa pano ndiri kukutaura mashoko wakanditaura ini samambo handiti mashoko andiri kupedzisira kutaura ndo wakapedzisira kukona kwandiri uchitaura wakuda kumaramba wakuda kudzokera kuna mai ava kuti pavakanditi kuma3 kumachii mauyawo zvakanaka ipapo mambo kana vakatitinde kueconetica neamai avati wakazvitaura here ndakavafonera kuti wakafonera here imimi ndakafonera kupo wakati imimi muwane ng'ombe imwe 1 wakazvitaura aiwa ipapo pamashoko yo andakutaura ndakadai orati wakundirambira inini komukadzi wako wakamufuremera sei kuti akakuudza mashoko asina kukuudza handina mufuremera uyo wati handina chandakaudza murume aiwa kuramba kwake kwari kutaura saka mai saka nechokwadi ini uri kundirambira uyu kumurambira saka isu vanhu vaviri vanokunyepera uri kureva kuti vanhu vaviri vanokunyepera mukadzi wako chai chaiona ndati mai ava ndautaura navo pari kunzi hanzi ndakaona mbuya ava uyu murume wemashoko amakamutaurira kuti kuya kuri kutaurwa mashoko ekuti takamurongera wakavataurira here murume wako izvi asizvo ndakataura zvokuti takamurongera asizvo ndakanza izvozvo kana iri yekuti ndaitaura neavaisi kuti zvawakataura murume wako ndo zvandiri kutaura hauna kumutaurira izvozvo ndonyati kutonga asizvo ndakataura apa asizvo saka hauna kumutaurira izvozvo handina kuzvitaura chinyara zvimwe zvandakataura zvisiri saka izvozvo hatinei zvamwe zvimwe zvawakataura iwe wakanyepera mukadzi kuti ndiye akanditaura ndiona kuti ukunyepa nasi futi wakunyepera inini handitika wakundirambira nyaya yawo wakafona iwewo direct kwandiri wakuda saka ini ndakatonyatsokuona kuti okay iwewe nyaya yako ndeyekuti uri kuda kuti ini undiconvince kuti hazvinhu zvisiri izvo uchida kuti inini ndirivhese judgment yakapiwa ine zvinhu zvawakabvuma saka handiri kuona kuti panapa vatori navo varipo uchida kutaura kuti wakambunyikidziwa asiko zvino izvi waakuramba nyaya yawanga uchiti mukadzi wako ndiye akakutaurira mukadzi wako kuti izvozvo zvo zvakutaura inhema dzake saka ndiri kuona kuti uri kuda kunyepera dare kuti rakakumarikidza zvinhu zvawakabvuma nemuromo wako imi vachidziva kuti muri kuzvinzwa zvinoita mwana wenyu achitamba namambo uyu mwana wenyu ima ndi muri chifu kana muri muchifu moita sei kwenyu saka shamu yamunorova munhu akaita sei munorova shamu yakaita sei aiwa mukati muri chifu kati kwenyu munoita sei rinodarira randiri nhasi idarire vana vangu handichadziri mwana asi munhu anorogwa nechii mumusha mako rova shamu kana mwana akutadzira asi mazviona ka kuti mwana wenyu ari kutamba namambo mazviona mwanyatsozvionenesa saka anofanirwa kubhadhira bhisti yakasara yekubhadhira ava baba vamukadzi wavo wakadii wawakatora ari kuda kuita unjarinjari so kudai so kuita sevhiri risina chii risina mweya plus mabering zvifefa risisina oda kudai so kuita wombling panapa aitotamba neni iwo wakasara ne1 bhist handiti nemari yedara handiti ndati nemari yedara hana kunge wabhadhira makostika ndizvo yakanzi mari pano hauna kunge wabhadhira kusvika nhasi handiti komombe yababa wakavapesa kukutamba namambo kwauri kuita uruda kubhadhira chii handiona kuti wakanga uchifurigwa ka saka ndiri kurova mbudzi 2 ndo zvandinokuita izvozvo
no judgment yandiri kukupa kuda kutamba neni uchitaura zvinhu uchifrema nyaya aminowa waifrema navo iko zvino hapasina kana mbo mukadzi wako chaichaiwa unorara naye mumba zvawakanditaura ari kuti izvo hazvizvo zvandakataura abereki tokumbirawo imimi sasekuru sababa wemwana uyu mwana wenyu aikufambisai pazvinhu zvaanotonyadzo zvauti waironga ende mambo ndoda kukumbira nhasi kana mwana achironga zvake regai kuti zita rangu ripindemo ndakukumbirisa ndoda kuti kana mwana achironga zvake ngaaronge zvake asipedza zvake ini ndiri pakumutevera semwana semubereki semusiwo makauya mukamuperekedza handidi kuti ndandida kuti ndikudaidzirai nyaya yekuti pane mashoko amakauya nawo achitaura mwana wenyu handimanzwisa kuti mwana wenyu waidzimwa waironga oga imi akatokupisai nezvo achiuya nemi kwamambo kuzotaura nhema kubuda ziya remakuwa inini kuti nditi yangu zita uyausaina pa kuti ng'ombe yainofanirwa kuti iuye yekupedzesera plus mbudzi mbiri dzekuda dzekunyepera mambo ndisunungurayo ndikare inyaya yekufomerana nekuti chiripo ndechekutika ava vanhu vakamboisirwa nengekera vashuga muchigaro chavanobata kuti mudhara lake azi kuti avo ndivakandipa shugahandichateereri lake asi wati handichadi zvezita rangu rinotauka ndatini handichatauri ndiri kuti iwe uyausaine apa kuti nyaya yako yavanga wafurema ndiye nhema iyoyo wozoikomplena yeshuga muchigayo haisiyo yati kutaura pano plus mbudzi mbiri dzawawedzegwa namambo $75 makoti fees ausina kubhadhara handidi kuuya kubva kwako nofanirwa kuuya nezvimwe zviizvozvo pano mai nemunogara zvipasi nemunogara uyasha mani fide atete nemunogara sari vanosaina uya asikuda magara apa yakanga kuroda kunzwa amastatements yagara ine judgment kudhara ne-LC4 ayo ne-LC10 ayo iri pamapendi yagara vanhu vari murodhi yekuinda ikoko zvakanga zvakasainwa kudhara haizvozvo chiro kareka zokosaina kana usasaina chinji sisho saka yako yawanga wachida kufurema yafuera asi pava nembudzi mbiri pamusoro kana usingadi kusaina enda unogara asi kuuya kuri kuuyo kukazowiwa manje ndipo zvese zvawanda kudarika zviya baba indai munogara pasi